Kondepi, yes. Yes, come baby. Yes, sir. Huh? Mwana wakara? No, baby. Mwana? No. Etkani mwana? Mwana mwana rimbo. Yes. Tani mwana kura udai? No, baby. Kondepi? Chichuta? Ndianu? Ndiani, wanonuka kubakwa. Ndiana? Neme peshi. Peshi, chichi. Iwe, diwani iwe. Diwani. Yes, mwanangu. Iwe. Urani iwe, chichi kutika. Dane mwana chembera udairere. Ora ndinaye ora. Mwanangu achembera urani iwe. Iwe, siya simboseya wati nayi sitati. Nembo msadaro. Ayo. Ndezvipi? Sorry, baby. Sorry, mwana wangu, mwana wako. Sorry, kani baby. Alikuwa ngari mwana wako. Sorry, baby. Usandizonze. Gole msadaro. Janu. Mopela msadaro. Mambo. Subject. Next. Shona. Lunch. Kwenda kumba. Kwenda kumba na lunch ma subjects. Maikara kuchikoro. Tesa kana kuchikoro. Enda kabuda now 5. For it. Maths ndo bondi fatsa. Tipo maths zoka pasa. Aiwa, sema subjects anda kabuda now mwana mai. Ndakapasa singaite. Anga chikori mayu eka. Saka mayu ndo kugona. Unakona. Ucharamba uchigona. Ende uri mugoni. Uri kugona singaite. Uri mugoni. Kupasa iko. And they pass. Chini mamasi zetu. 1 + 1 2 2 + 2 4 4 + Maths is very simple. Munasina kwenda kuchikora nosikona. Debate zenyu. 5 anopinda kangani muna 20. Achide imo. Shamari chibe answer semunhu akapasa. Kana mchina kidzano pinda ka 4 kana ka 100. Kana mchigona pinda ka 1 kana kusatopinda. Wala ndi matsotsire kati bona iso. Bona zvadavite pana. Uri munhu akapasa. Uri kufamba road. Right. Obona mari. Nepfunga. Zvakadonha kuda iso. Una nhonge yapa semunhu akadzidza. Ndiri munhu akaenda kuchikoro ndaona mari nepfungwa. Zvakadonha. Chiita unononga. Iwo dhimoni mbogara pasiwe. Dhimoni usavhiringidza vanhu vatendi vaMwari. Mbogara pasi. Iwasuriyo. Unoyera hanga herewo. Chinda. Gumbo iri. Zvakafanana nerehanga. Uri muyera hanga. Kana ndichikwari. Apa haridyi. Asi unoziva sadza kungobikwa kubika zvaro. Ino. Iwe fesi yekunonakirwa nesadza here.
vanoshandira mhuri. Wabva ipapo uyo panapa tinoamwana wekuti vakabhoikana vakadzi vavo vanoita plan B. Akapinda gore dzari kugirlfriend. Andikati girlfriend ndarerutsa ari kuhure. Tobva ipapo uyu musikana wangu takapinda gore dzatiri 2 muri B. taura wega taitei akuteke saka kuna mateireu Maina mata. Takuteke kuna mateireu ataura kare Inini gorata rakapinda ndine mutwini wangu. Baba Sharo ndo pano vanoimba kuti siya ndiri mupenyu ndichizofambirawo. Vane maloja anonetsa hayayi uyu. Lendroja akanoka kuti ndikuda mari uyu ndiye anokabudisa fesi yake hobvudze futi pari kubva musiwo. Vatunoziva chi? Pane chinhu hwani chandosaluta pasi pano. Unosaluta chi? Chinhu ichocho mwana wamai. Munganyara ine kuchitaura sindochisaluta. Bonde. Sai wadaro. Munhu anobvisa suti ye2 million. Dangoita. Imagine suti ye2 million. 2 million. Iwe bondera utaura nderipi iwe? Bondera utaura nderipi? Aiwa obvious ndiro. Ripi? Ndiro. Neurowa. Ndakambotanga manager. Managers hadi noise. Yeah. Indo zapa ne mari. Next time, next time. Musape kembe zeva simu chuya pano. Ndinozoserembe dzemurize. Wega unongona nembuna ine mabhosendi rendera kuti hapana kana sendi. Wakomana. Aiwa mpana ari kuramba kura. Iwe ingani zvikuratidza kuti akura. Ukaona munhu achisvika zera rachiri kupfeka preparation musoro zvakaoma. Apa patori noapo. Arikugara toenda sei kuhebweti papa. Awona. Ndo vanhu vakagadzirira vhale avo. Usabvise kusvika vhale yapera. Wamandodarika. Enda henyu. Basi. Ona mama. Tokai kusaivi. Tokai kunosanda uya iko. Aula, let's go. Akaroka kunika mweyo uya kwa. Aula. Awasi magama wako ukazepse. Magama uyu. Muta unyika uyu rano. Brand basket. Atichuras. Yako. Kasila sanda kupatula. Yako. Ana usimaki ndiye yako. Ndiye yako hiyo. Naye. Aiwa uyu. Asikuchenjira tozinda. Next of kin. Baba. Wale ameko. Enda na mayakumba kwenye. Usatamsa mafoni hana network muri kunyepa. Ndikutoda namba zebu. Ndokwa. Baba. Unoseka. Yapera mfiwo.
Fiwa waisa pai. Ane mtututu. Wasiwa sei. Helmet. Chano isude. Hai kabado. Mazosi. Ndoda kutenda neswatipa. Chingotwa bereki. Maita basa nikutipa. Kwavira. Ya. Takwenda. Takwenda kwataida kwenda. Unana. Ya.